Hello, welcome to another exciting edition of World Kariba, where we look at issues, people, events, and anything that has to do with the town of Kariba. Nas, I have a special guest, and vazhinji vanongomuziva kuti mudhara wemasutu, vamwewo vane maziviro avanoita, but today in the program, I need to welcome Ndara Madyira. Ndara Magadi. Welcome to a special edition of World Kariba. Yeah, welcome. But mubvunzo wangu kutanga ndokuti anombonzi Ndara Madyira ndiani? Ndo zvingada kuziva vari kuteerera. All right. No. Otherwise, a very, very welcome question and it's very interesting. Right. Madyira was formerly a father. Currently is a great father. Nice one. Otherwise, administer vazukuru almost 9. Vazukuru vari kucreatwa kubva ku vana vasikana 3 nevana vakomana 2. Kureva kuti yatongofu vaMadyira vakablesswa, kana kuti gogo Madyira nambuya Madyira vakablesswa nevana 5. Also ndiletwa mufundisi muchena kana kwakuchechi inonzi Voice of Christ Apostolic Church. Ndefunga muno muKariba tinowanzoitira like this coming August tinoita musangano toita muno muKariba inowanzoitwa kuchechi iri kuNyamungwanuko. So ndiri mufundisi and iwo mai Madyira ndimai mufundisi, but handisi active kuchechi semafundisi mamwe atinowana munana AFM nana. This one is an apostolic church. Was apostolic church inomisika mafundisi anenge ari pfuura na5 nekuti asi basa riri permanent unenge uchitozva uri kuita uri mufundisi. So coming to where I was originated, ndakabva kuUrungwe. Urungwe kunedzi mamudzimu. All right. Mamudzimu anenzi mudzimu wacho ndibaba vekubereka. All right. Kureva kuti baba vokubereka inini vakaita presiding officer mamudzimu kwe12 years until of 1980 to 1992. Ndefunga understand musika nema soon after independence. The former president vanga varipo vaka disengage machiefs ndobva vaengage ainzi mapresiding officers vachitivo imi machief chimbosarai muri kucouch pakutongwa kwenyaya nekuti exactly ndine vandichakupai kuti vaite basa roro. So baba vangu inini vainzi Marako kuda wafe vaGoso. Goso it's a nickname. All right. So vaka administer mamudzimu kwe12 years imomo. Inini ndichiberekwa ndakaberekwa handina zvamwe date chaiyo chari kuberekwa zvokuti ndichatoenda kuna Tinashe Mugabe kuti ndiwane date chaiyo nekuti kuchikoro misikanema kuchikoro taenda birth certificate yedu vanga uri kubata sore kureva kuti kana usati wabata nzeve kuchikoro ngausingadii kwamasingaendi. Kureva kuti ndinga ndakaita almost thrice ndichienda kuchikoro ndisingabate nzeve zvichiramba. All right. Kusvikira ndazobata nzeve pamwe chete nemunin'ina ari kugarikayo pakati pamwe nemunin'ina panzi ane musikana ari but ndandakabata naye nzeve ndokutanga grade 1. So ndakakomborewa grade 1 it was Mawada Primary School. All right. Mawada Primary School was headed by Tinani Dzigara Dzimba weBeggars Inn. All right. Kureva kuti aidha ndibaba vangu ndisekuru but ndandibaba ndisekuru vaGwara Dzimba. All right. Watinai paBeggars Inn vabezi kuzvipani. Kureva kuti Mawada it was a Salvation Army school. Imimi mamudzimu maibva mubhuku rani? Right, mamudzimu totowa masabhuku zvokuti bhuku rinedzera sabhuku muchena. Mamudzimu vanoziva mamudzimu pane kune kuna Chipura kana kuti mu8 wire. 8 wire. Yes, mu8 wire vakanema ndo mune muganhu wadanda wana mudzimu. Takamonza kuna inonzi 4 wire futi. 4 wire ndomotangira mudzimu. Anobva kuti mazita okay, iwire chazi dzakaiswa. Iwire chazi mabarbed wire. Fence. Ekuganhira madzimambo.
kurati kuzilawendi aiganwa na mudzimu ne 4 waya cha babdu waya koya mudzimu aiganwa na dandawa ne 8 waya umeona. Saka inino baba vakanzi garai ku 8 waya ukovaitira kuti baba vange vari security kuti danda varike kupinda munzvimbo yamudzimu. Iko kureva kuti baba vaibatsira kuchengetedza bhodha. Saka nzvimbo yacho inonzi Chipura. Kune karudzi kanonzi Chipura. So ndadzidza kumahwada noti pamudzimu nzeve yakaramba kubatika. Saka kumahwada ndinga ndakata advantage kuti chikoro changa chiri it was a Christian school under Salvation Army. Ndinga zve nzeve dzakashanda zvakanyanya ndobva ndanguti ngaenda kuchikoro. So I have to enroll my primary. 1976-77 zvikoro zvakavharwa nehondo. Ndibva zvavharwa zvikoro ndabva ndadzokera pamudzimu nekuti kumahwada kwakuri mukwasha ndadzokera pamudzimu. 78-79 nyika takanzi Zimbabwe Rhodesia takadzoka kuchikoro ndotanga kuita zvechikoro. 1981-82 ndipo takapedza primary ndokuita enroll secondary. Mr. Kanema inini we are the first pioneer inonzi secondary education. I'm talking of Urungwe. Kasi Urungwe tutoa kubva Day kusvika kunonzi naSanyatu. Kasi tiri first pioneer kuti tisitaka introduce secondary education noti mamusina. Kureva kuti ndaibva mu8 waya ndakataura ndodarika 4 waya kureva kuti ndomudzimu ndoenda kukapfundi. Kureva kuti kapfundi ngati anga ari makilometers mangana roughly yatongof 25-30 kilometers and it was day school. Kureva kuti ndaibva mu8 waya ndodarika 4 waya ndoenda muZilaweni mukapfundi. Kapfundi ndokwakabva muchenga wakabatsira kuvakwa kwevisteba inakaiswako. Kureva kuti kwaibva muchenga wayo kusinzi muchenga uri kubva kukapfundi ndokwacho ndopane chikoro patikadzidza. Saka we are the first pioneer secondary kureva kuti ainzi maupper top. Yainzi upper top. Kureva kuti vanhu vakaita chikoro ichocho uyatongofudengeserwa uyatongofu Chiangwa tutoka kana ari manemes anokaribu. Mudengezerwa is from Kapfundi. Chiangwa is from Kapfundi. Chiangwa uyu photograph watiya mumashops is based in Kapfundi. So ikoko takablesswa tanga tine Mr. Kanema tanga tine well wishers who came soon after independence. Vamwe vaishanda ari mabuilder, vamwe vari kueducation, vamwe vari kuhealth. So inini ndakablesswa ona teacher wechichena ainzi Sutcliffe. Anga ari teacher pachikoro. Kureva kuti takadzidziswa nevanhu vasina mapei. Angasingaziva zvepei kuti mwedzi wapera ndoda pei. Pei aihoreswa nenyika kwabva. Kureva kuti zvese zviripo izvo zvokuti mapemanerica hanezidai adzasangana nazvo. Kureva kuti pakapfundo takablesswa yanga iri London, yanga iri Cambridge. Kureva kuti ndakaita chikoro kwete chekunzi enda kuchikoro. Hamena sakatika chikoro chokudai ndiri kuenda. Nekuti dai changa chiri chokunzi enda ndairamba kuti pakareba handiendi. Ende hapana zvandaitiwa. But ndakaenda kuchikoro ichocho nekuda hamina zvaitika. So pakapfunde pasecondary apa. Mabva ukapfunde makazofamba sei? Right, ndabva ukapfunde. Otherwise ndakatanga kumbo associate necommunity zanyora form 4. Ndikatombo offer kuti ndiite Stack Master. Pamudzimu Stack Master ndianoita nezvei? Stack Master anenge achisupervise like pabvuti pane GMB. Tuya pamudzimu pane GMB. Saka pane yatuti stack imba yakagadzwa chibage. Ndochi stack. So Stack Master kureva kuti unenge uchisupervise vari kugadzira vakuna nemasaga echibage pacrane vachigadzira that one. So interview yacho yainzi hazvinei kuti uenda kuchikoro wati waifana
kutakura 90 kgs bag ndoti mazuva acho kwakuna maheavy duty. Saka watakura 90 kgs in fact wairitambira riri pacrane iwo unonga uri pastack kuti saka raiva riri pacrane woritambira iwo rida kudonha wosaweresa apo wenda kunesa uko kustack uko. Saka makaipfuura interview iyoyo? Aiwa iyoyo ndakashandisa kuti nekuti miri wangu kuti apa ndakatosimba kuti apa ndati mudiki ba. Saka kuti ini ndikuema 40 kgs 50 kgs 90 kgs ndakaona kuti izvi hazviite kuda kuti ndokubva kunoku kwangu nabrother wangu vanzi Matyira ndonga vanoziva brother wangu vakawanda vanhu vaziva kuti brother wangu ndowanga ari supervise Matemba panonzi enterprise yakunzi Kariba Houseboat formerly Andorra Enterprise. Kuda kuti tikati Andorra Enterprise yatongofa paka pane college yekubatwa kuMatemba. Saka mukoma Matyira tanga tine imba tikaenda Nyamunga 1 paMudhara Mukomo paNyamunga 1 imba iri opposite imba yedu yakatotengeswa kuma-90s. Saka ipapapo ndo paigara mukoma vari supervisor. Saka I came here mukoma varwara kuti munin'ina aidzidza paNyamunga ayo. Saka I came here kuti ndione kuti munin'ina apedza chikoro. Saka ndo pandikaengaja kuCapenda industry. Igore ripi? It was 1988. 1988. Yes. So tukuti your entry muCapenda industry yanga iri 1988. Yes, full time. Makapinda muchinoita basa rei ikoko? muCapenda industry nandiri fisherman. Alright. But iyoyo Capenda enterprise yacho? Yeah, company yainzi Andorra Enterprise. Enyezo yakunzi Kariba Houseboat. Alright. Kana kuti ndopamba kushandisa KB. Oya mukapindira basa. Ndikapinda ndondapinda company iyoyo ndakangeedzwa muLake. Saka ndogona kudzosera emashure. Yes. Mabhoti aibata Matemba panguva yamukapinda basa kuma-80s. Angari mapantuni aripo here aya karo ndaimbonza kuti pane mabhotsi aigadzirwa neconcrete. Zvanga zvakamira sei? Right. Inini paAndorra ndakasvika emaconcrete aitwa phased out. Alright. But paIvan and Johnson anga aripo. Zvokuti makasvika paIvan and Johnson izvozvo imwe mabhoti akazotengeswa nemurungu like scrap. Kune vakacheka vakatenga vakatora sescrap vakaenda but anga akadisplaya pafront. Saka mabhoti anga like zvimaspeedboat like zvokuti unotopinda muchigobheya wotorara mvura chinaya uchidi ende Matemba. Akagadzirwa neconcrete. Akagadzirwa neconcrete kana nefiber. Vanga vakangomixa. But paAndorra pantuni yanga yatoapo. Pantuni ndio yanga yatoapo kuva kuti ndo pane boat randikashandisa ranga rine 6 cylinder main engine ne 2 piston lighting plant kana kuti yageneta magesi. Kuva kuti ndo paAndorra. So I have to engage muCapenda. Ndichiengage muCapenda imomo 1995 Mr. Kanema. I was one of the top fishermen vaitenga newspaper mazuva acho. Nokuti ndichipinda munomu tanga tinana anakadozora anahwenze anakwaza anakwana mukana wechikoro. Vanhu vakatoa vanoibva mafarms nokuti matazi Ivan and Johnson former akabva kufarm, Peter Westlake akabva kufarm, Lake Fresh akabva kufarm, kweta yainzi Pens kana Advance akabva kufarm. Saka vanhu vaiuya ndora kutaura chiraparapa saka inini pandakasvika ndakabva uko ndanyora form 4 chirongwa chakubuda ndakanyora London. Saka chimwe chakatavapo. Saka ndichisvika nemuchena aiwa director kwandiri takapesana patemu rekuti agriculture nokuti ndakasvika zvakanzi Capenda iri kufollowa under agriculture. Saka temiro handina kuseka naro nokuti pandikaita geography ndiri chikoro ndiri kusekondari mugeography maibuda Bothel Matemba geography nobuda tractor kuti Bothel Matemba tariona takutaura zvefishing. Yes. Tractor agriculture kuda kuti ndakauya kuno kuti ndine that in mind kupinda kufishing Bothel Matemba fishing tractor agriculture. So
moza awukwanisa kuchallenja macapitalist from zero. What I have to start the industry from 1988 na I started 1995 misika nyama zangoti kawo coincidence kune tsamba yakabuda ripa open letter yanga ri open letter iri pa newspaper tsamba yanga kanyorwa kunzi fishing industry Kapenda Web was to be closed for 6 months from January 1996 to June 1996. Reason yanga kapiwa yanga iri reason ndivunga pane ma research aida kuitwa muguleki ninga anga ma research aida kuitwa so inini panakona newspaper nchiritenga pa shops nchiriverenga I was touched so ndi munhu anga siri ignorant I was touched kusvika ndada kuziva kuti alright pakumiswa fishing for 6 months isusu noti vana ngatokura vava musikoro isusu vana vachanga vachi isusu kodzimba dzatogara tiyaita sei kureva kuti it was a very big question pandiri inini wokutanga wacho ndobva ndatora pepa rendo ndobva ndatorokata that cutting ndobva ndalaminates ndivunga mazuva acho tashanda nana Simba Gunduza ndanga aditira commercial chini nestationary saka ndalaminates pepa rero office yeleba yanga ari ku Wise pa ground floor pa that town house pakapa ainzi Mutogonyi anga labor office saka we had to approach labor tine paper rero tauda kuziva manje kuti what will be our plight susashandi for 6 months kana industry chidi ya close saka tiri koko ndo pandikasangana nechallenge yekunzi munomirirwa neGapuzi ndakati Gapuzi muri kudi apa ndakati Gapuzi abbreviation inoreva General Agriculture and Plantation Workers Union ndakati but dzokererai ndakati General Agriculture and Plantation ndakati but plantation neGeneral Agriculture kwandiri mani kufisha ndadzoka kuti bhuku ndikaverenga kuchikoro ndakati aiwa inini zvandikadzivisa kuti yati kuti it's fishing haisi agriculture it's harvesting so isusu hatiri kuharvesta macarpenters tiri kufisha kurati in the lake saka labor officer akanzokona kuti vanhu vanenge vasiri ignorant zvakanyanya ndobva ati but ndozviripo asi kana mauda kuchallenja Gapuzi ninga mauda forma trade union so I had to challenge it that way ndakati uniform wase ndivatata ine dictation saka dictation vakanhema mina muchidiverengera that column yacho ine registration of trade inini kunoko ndichinyora and that is what happened saka tadaro pandikaenda tadaro I have to draft a constitution was apo manje ndakutsvaga even Mr. Antonio akabatsira kuti zvizvozvo tadidi so ndiseka ndikati ndekuti ndiri kuHarare I was supposed kuenda kuministry kunoregister ini ndaifunga pamwe kuZCT ndokunoregistiwa ndo pandikasvika paChester House pa88 10th floor ndoka officer yaMorgan Tsvangirai ndandapinda Morgan Tsvangirai was Secretary General weZCTU that time ndandapinda ndichipinda zvakanyorwa pangu pikati vanzi tingabasa nese saka zvandangoita ndangoti munhu akati nese ndangobudisa that clip paper real cutting ndompa achiverenga Tsvangirai akantaisa ndikuverenga futi zvakanzi iwo taura nyaya yako wabva kupi ndandabva kwari zvakanzi uda kuti tidii panapa ndakati ndauzoregister inini unoona kureva kuti ndakabva ndatoprova kwaari kuti ndiri ignorant hati kuziva kuti inini ameregister kwavo exactly uka kuna affiliate ani mazoona saka akati but nyaya iyi kai nyaya yako haimboda zvokuregister inini nyaya yako iri immediate nekuti inyaya yekuti next year chaimenga mataafectwa but plus imimi kuno kuti zvatiri kuziva nezvokuti inini nomirirwa neGapuzi yeye yakameshonwa nouyo yameshonwa futi kuHarare ndobva ndabvunza kuti divination ndobva ataura ndakati but imimi ndambokuchallenjewo General Agriculture neplantation isusu tokwana papi kuti isusu we are fishing zvakanzi I know kuti ndozviripo but for the case of your issue kuti kuti tiite process yekuti unoregister issue inokubhita your time zvakanzi ndikukumbira kuti ndidanze vanhu veGapuzi vaipara ndakati haisi problem ndobva vadanza vanhu veGapuzi and akauya wacho ndo the current Secretary General izvezvi weGapuzi
anoitwa Golden Magwaza ndagauya and achisvika we have to have a round table now. Atsangira vakabvunza kuti unomuziva zvakanzi no iye akati andimuziva zvakanzi but imimi are representing mafisheries ukariba zvakanzi yes zvakanzi but why musingazive uyu nokuti Kariba it's a village maifanira makaziva uyu nokuti ishe havana yakunoga isi ishe kuti wati mukuziva here maissues ari Kariba currently zvakanzi tinongo assist kana paita musi wabasa adi zvakanzi but pane issue sensitive ndopakatora that cutting ndokumupa babere zvakanzi toda kuti zvakanzi mune congress zvakanzi vanzi rini zvakanzi next week but zvakanzi toda kuti auye congress zvakuti nyaya yake iri papepa isolve necongress so ndabva ndatonzi wavajirachi ndakukumbira kuti muende neuyu kuofisi kwake saka ofisi gapu dzanga pana ruzende paya paequity house iya zvakanzi ndakuti muende naye uyu ane issue iri sensitive so we have to drive kuenda kuofisi kwawo ndopakatova maparticulars madetails ekambani kwandashanda pandora saka mukaenda kuHarare manga mamboingenja vemamwe makambani vanga vari mufisheries kana kuti no manga mongori ndanga ndiri nothing nokuti ndosvika pamurungu anokubvunza kuti who are you saka identity papasina so apa tata kucreata kuti tiwane organization iri legal kuno kumaishanda nani paground kunoku mutaura paground vamaifamba navo very good maita zvakanaka mubvunzo wakanaka ndine ainzi Chamburuka Frank was a welder at Zambezi Proteins yes angari welder kweta kune ainzi Nabat ndofunga we have got anidzi Ushegu is late akashaya 2-3 months ago angari mukoma waNabat saka Nabat was a fisherman takati mafisherman test saka pandikaita interview yekuko patikana unoona labor office muri mukari mananabat saka ndakabva ndaita kuti chinhu chiite chibate mabranches yes ndobva taengeja Nokwara kuna Nokwara anigara iko kuno Chitumbisi agara pasera takamuengeja kwete ainzi Makura ashanda pamusipo saka ndada kuti ite set of team ndobva taita team up saka tadaro ndakazobuda ndiri 1 saka ivo vakati iwe chimbobuda uri 1 but ndiri 1 ndisvika ikoko I have to engage another person in Harare nokuti takufambira nyaya dzeindustry saka ndakaona kuti ndinge ndiri 1 azibuda saka takaengeja mumwe wandikaita chairman inini ndobva ndachiita secretary kuitira kuti zviite logic saka tichipinda kuna Tsangira tanga tiri 2 sondo pandikaengejwa mai ndopandikadzoka kunoko ndatoa maparticulars angu saka pandora sara ndaizikanika sari kunzi Majira chete ende munhu wacho ainzi Peter Westlake waigona kuita 6 years usina kuonana naye but iye ari pakambani ipapo takabrekana direct kuda kuti tanga tine line of management saka kuti usvika kwaari kwausina usingasvike basa raingoperiwo uri kupasi ikoko zvese zvotogadziriswa but one day ndichibuda mvura vamatau matau anikarora angari workshop manager pandora akandiaprocha ndichipaka bhoto rematemba zvakanzi uri kudiwa naPeter Westlake ndakati chichaitika nhasi handimuzive murungu wakutaura zvakanzi ndoratidzokamani ari kudaasati mamboonana naye aiwa takawamba usingaonana naye nokuti waingopindawo basa watati murungu sinzi general manager tangoti ndiye muridzi wechi wekambani but pakazotova style manje ndakabva ndaziva kuti ndi director ndakati but uye ndine nyaya naye saka ndakata worried anoona ndobva yangoklika ishe yeHarare ndakati alright ndakati saka vanhu yava phone saka ndichisvika kuna general manager vakanzi pass go there and see the director ndichisvika vakanhema ini ndainzi Majira but ndichisvika ndakabvunzwa after 7 years pambani ndakabvunzwa kuti what is your name ndakati baba anangu akarowa mai ndobva ndikati my name is Rhodes Kudawa Favor Majira kurati full name
Vakanzi yes. What job are you doing here? Ndakati I'm a fisherman. Vakanzi you have been here for how long? Ndakati now nearly 7 years. Vakanzi are you a good fisherman? Ndakati I'm trying my best. That's because it's fishing. Vakanzi right, today you are not going back for fishing. You must come back afternoon and collect your bus fare to and fro Bindura. There is guys, Gapus guys found that you are needed there. Do you know this guys? Saka apa pachadwa kunjenga ndakati yes I know the guys. Ndakati did you meet before? Ndakati yes. Ndakati wewe ndakati ndakati kuti paudo acho wani zakati so are you a Gapus man? Ndakati yes. Right. So you are wanted in Bindura tomorrow for Congress. Saka ndipanikadzoka mu afternoon ndokutora mari. Saka ndatora mari yakanema handina kuzoda kuti agree kuti ndende I have to engage Chamburko Frank. Onga maita chairman. Yeah. Ndakamuengage kuti tichienda uko. Takuenda kunomira nyaya dzevanhu. Saka handingani ndiri wani. Shumba mbiri adzizorechi nyama. Saka we have to engage each other ndokuenda Bindura. Bindura ndokaitirwa Congress. Yanga iri ZCTU. Congress yanga iri Gapus. Oye Gapus. So we have to tichipinda mu delegation muho tichipinda mu conference Vatsangira was guest of honor nekuti paitwa ma congress he was a secretary general ma affiliates vaninvita ma affiliates anenge ari munyarikani ikoko saka tichipinda mu conference yakutanga congress pama preliminary Vatsangira vakareza uroko ndobva vapwa mukana ndobva zvakanzi I got an issue isensitive yandikatambira paofisi pangu yakapakari amene kuti pane murume mushava short one kwandiri ndakamutora munhu ari active ndikukumbira kuti president zoti auye nekuti ndakamuconnecta neofisi saka tonight gift muti anga neofisi pakare ndobva ati auye saka delegation anga ri 400 ma-delegates saka I have to be engaged. Saka iyo tsangira akabhadhara kuti ndikukumbira kuti uyo murume auya uyo through my ticket apinde mu-national executive yeGapus ane issue inofanira kusolvwa iye ari executive member kuda kuti ndakapinda neticket rake ndibva ndapinda so handiti ndingagere mudelegates handiti maconference ani ma-high desk kana kuti ma-high stage ndakabva ndatonzi ngasunge necheya yake auya kuno high table saka ndoba ndikagara manje unenge wafuratira mucheka uri muconference wotarisa kune vanhu so ndoba ndikazikaneka ne400 delegation yanga yabva matimu ane alright kurova kuti ndoba ndikatanga kupinda mupolitics dzinhu chekuita nevashandi actively kurova kuti ndakudzoka ndakabva ndapiwa ID national executive member ndokupiwa ma-stationary ma-stable form ndokupiwa everything kurova kuti ndakanda kuti ndikabuda mvura vakanema ndaipanga bhoto rematembo ndafamba neportfolio yangu ndotora portfolio ndoenda palake fresh ndotora portfolio ndoenda parobi saka aringo vaifunga kuti inini amkani for my life havana kuziva kuti ame fisherman itandora makutenderera ndakutoorganiza nekuti ndakanda zokuti kuma 1996 uko nifuna kuti handifane kusiya kesi nyaya yekuvharwa kweindustry nyaya yekuvharwa kweindustry mist kana haina kuzoproceed 6 months anga dzakataurwa after your intervention exactly haina kuproceed yakabva yatowithdraw but hanzoti akawithdraw noda kuangwira kuti but maredio ese anga kungotaura nokuti patikaenda kuti tichida kutoredza ine takatopedza tava takatoenda kuherald tikatoengeja patv tikatobuda saka but process yezimpacts haina kuzoproceed kana kuti secha vakabva withdraw but inini already ndakanda unionist. Alright, so pane nyaya ndoda kudzokera I think tambofamba rwendo rwekuti Rhodes achibva kuHurungwe afishermen mapindiro amukaita mutrade unionism but pane nyaya imwe yandanga ndiroda kuti in brief angodzokera kumashure. You're welcome.
average number yematray aibatwa pabhoti paperiod yamukapinda 88 yanga yakamira sei tichikombera neaverage iri kubatwa mazuva ano, just in brief? Mazuva ano hakusi kubatwa chinhu. Ndingakuti mazuva ano tikada kukombera nekechi yangu inini for 14 years hakusi kubatwa chinhu, kuda kuti industry yakabva kuformal ndobva yaenda kuinformal. Imai wazobata matray mangani pena? Kuda kuti average yatalk of ukanza unokubata 500 kgs or 300 kgs per night. 500 or 300 per night kana ukanza unokubata, nekuti isusu taibata 10 tons. 10 tons ndo yaisa average. Akwati per night, per month. Per month. But per night tine record ye 2 tons per night. Kuda kuti anakadozora vakatibatira 2 tons sematemba one night. Anoona kuda kuti kana siti 2 tons kuda kuti ndo ataiti kadozora mutaura ndo vakazoita zvecooperative. Kuna kadozora dread akamboya akatengesa makabichi last time akakurema is now ari pamagunja. Pamagunja ndo pane kashopu kake kaita like ka workshop. Kuda kuti anga ari supervisor kadozora, anga ari supervisor pandora pacho akazita kuti supervisor pafanzi masenior. Saka vanhu vavati nouya nedzi chidhakwa nunga inoapanya newe kuna chidhakwa is also one of the line yemasupervisor vatakashanda nawo. So ndiri kuti makeches waiti ukashaya kubata 10 tons emonth. Ndoda kuti tishandise language iya inogona kunzwisisa. Tikati 2 tons dzamuri kuti ndo record yamuri kuziva, roughly matray mangani, just roughly? Alright, 2 tons we are talking of 15-20 trays. 15-20 trays, that's one night. Yeah, or 30 trays. Not my trays chayo aigona kutozara utana kudira matemba muvigi chaimo. Zvokuti macho wadza maplastic paper. Matray azara, weza matray azara zvokuti motogadzira ground nematrays akazara makutopa pamusoro. Zvokuti matemba achipinda munga mutodira mufloor. Saka matemba aitosvika paapa akaita hip. Yes. Kuda kuti waigona kusvika apa 7, let's say nokuti kana matemba achibatika kuseni malats lifts bhoti rine highest cage raigona kusvika kuma 7 to 8 vachichera matemba muleki. Kuti zuva rotoda mamwe mabhoti akatomira achisobasirana kubvisa matemba muneti. Kuda kuti we are saying isusu industry pairi nhasi we are thank God kuti government recently vakaita census tutora yematags akaita kuti identification kuti bhoti nderani riri kuenderana nepermit nechi. Kuda kuti tiri kuti government yakatanga process yayo inga late last year vachitanga kuidentify. Kuda kuti government yakatoisa budget inoti ndege yatiwa mudenga ichiongorora zvokuti mamwe mabhoti kungatiri mabhoti almost 35 akwanika paleka vest haba anga asina varidzi, kumamwe kwakwanika 8 here anga asina varidzi. Kuda kuti kune permit yaigona kunge ine 3 mabhots, yes, or 4 iri 1 permit. Ende ivo vakabva vati iwo kana une permit iri mubasin 4, basin 4 ndochalala enda kubasin 4. Kana une permit iri kubasin 3 enda kupi basin 3. Anoona basin 5 futi basin 5. Kuda kuti vanhu vakapinda busy vanga vati encroach kune mamwe basin vakapinda busy kutodrive kudzokera kupi kumabasin awo nokuti bhoti rako raida kuonekwa mubasin marakaregistrwa. Yakaitwa rini exercise? Yakaitwa last year. Mungati mimi semumiririri anomirira vari mucarpenter industry, exercise yakabatsira chii? Yakabatsira kubvisa that overfishing yokuti one license or one unit license yanga yakatakura for mabot. Anoona kuda kuti munhu aingotora permit yegadzira bot eva toenda kuappruvwa toda futi permit yegadzira bot toenda kuappruvwa. Kuda kuti zvinhu zvanga zvisina tracking system yokuti ndoani ndiani. So tiri kuti ndo pakatangwa identification. Zvamwe tikakumaminda kuti handiti kumaminda
kune policy ekunzi one man one farm kuti ndozvatira kuti one permit inofana kuholda one unit exactly. So kuna kuti vakatry kutanga paprocess yekubvisa overfishing. Issue yefishing nemaboats I think issue yakati kurei and ine maissues akawanda. So ndoda kuti tizoitsvagira chirongwa chayakamirira. Nhasi toda kumbotarira kuti roads madyira ndiani. Mudara munozikanwa nenyaya yemasutu. Masutu akatanga rinaya because handisanda kuona musamupfeka sutu. Yeah, ndiri kuti formally ndiri fisherman. Ndapedza chikoro ndakapinda basa asingapfekwa masutu. Kuda kuti kana uri fisherman waona nguva yacho. Plus inini vakanhema ndaiti imi muchienda kumabasa. Ini ngachibuda kubasa. Imi makubuda kubasa ini ngachienda kubasa. Kuda kuti ndaipesana nepublic. Saka pandikaita union ndakaita iya inonzi Fishers of Men. Ende zviri biblical zvakatika mandiri nokuti inini ndiri kuti zvakangoitwa vadzidzi vaJesu vanga mule Galili pakanzi dzorerai vachiti hapana hove dzorerai vachidzorera vachisimudza. Ndifunga even Jesu akabatsira kusimudza hove ndobva ati ndakukuitei Fishers of Men. Ndibva ndikati inini kwataura ikoko kuma90s ikoko ndafambira nyaya iyoyo ndakatiwa Fishers of Men ndokubviswa kuFishers of Carpenter ndonzi Fishers of Men. Saka pakuraura vanhu manje pakuraura vanhu vanenge imini vakandima manje pakudiwa kuti ndinge ndiri well presented. I see. So pese pandiri pese ndakaudza even kokomajira kuti handina leave. Ndakata leave otherwise ndiri kumatemba ikoko pa14 years ndoba ndakashanda but apa I'm owning organization. Zvafana Mr. Gumbo neZV shopping mall. Avati vari kuda kurivi noti chinhu chiri under ivo zvokuti ndefunga ndogona kupa example very interesting Mr. Ndefunga mune clip ya former captain Lev Kusanga amenenge hamuna kuiverenga but ini ndakaiverenga yakabuda paSunday Mirror vachinzi vakaita 25 years anoda kurivi. Chii chakaitika apo inyaya yekuti machine welake navigation even ndo akabenefita soon after independence nokuti anga ari assistant wemuchena aibata machine iyoyo. Saka 25 years no leave kuda kuti unenge wakawana information echinhu chipi ichocho kuda kuti unenge wakuchiva kunzi ukabuda iri sensitive. Yes, so inini ndiri munhu wokutanga kuregister trade union outside of Harare. Nokuti matrade unions nanhasi vanhu vanoziva matrade unions vari kuHarare voya kuno vanoya kuzoorganize voisa macommittees vodzokera but inini manje ndakaforcewa nesituation yeCarpenter nokuti iri unique is only in Kariba. Saka pa yakazoenda iri under Gapuzire kana kuti yazvimirira iri yeCarpenter. Chakatika ndeyekuti ndaregista union formally ndiri Gapuzire ndibva ndadzingwa basa 1997 ndakadzingwa basa nemurungu ainzi Nick Leod aimbenge ari paLake Fresh ndobva yapandora no activist wanga ndiri nokuti muno ndainzi aGapuza vanosira inini ndainzi aGapuza. Saka no activist iwo nemurungu iwo handina kunyatsobudirana zvakanaka in terms of international relations ndibva ndadzingwa. Saka pandikadzingwa ninyewo activist wanga ndiri nokuti ndaenda kumakambani zvinosolva maissues evanhu vandaorganize. Saka uko ndandakuzivanika kuti is an activist kutrade union kana nanto shop steward. Saka nasina mukana kuti ndiri hapana munhu aida kundingeta kuti ndidi ndinge ndichidzokera futi mubasa. But thank God 1998 ndakadzingwa 1997 1998 our former MP Mr. John Wotton was a manager at Zambezi Proteins kutoka 1998 kuda kuti ndakangoita confidence kuti ndifana kuwana basa kusati vanoenda ikoko. Saka pandakasvika ikoko iwo angari general manager paZambro Zambezi Proteins. Saka kunainzi Fanny Moffat was an activist angari kumanagement
aidiziva kuti I was active trade union. Haana kunzanga-nzanga nokuti akati imi mamajira hazviite kuti tikupe basa panapa manager asingasiyi kuti iye ni activist. Hande kuna manager musideclare kuti muri Gapuzi activist. Kuitira kuti kana pakatika zvinoitika inini anofanira kuzonzi ndakawisa munhu kuzi andamana kambani ino. Saka then ndakaenda kuna Mr. Otoni ndifanira ndoti zakanzi is an activist was working at Andorra. Saka Andorra manje no record yemaketches. Record iyoyo waingopinda basi. Kuti wakawana good training. Unowa good fisherman. Munhu sakashanda paAndorra, it was like a college. Era automatic. Zakanzi he was working with zakanzi at Andorra zakanzi train. Saka ndadaro manje ndopa ndikaita inezi underground. Ndokuita union underground. Kuti ndakaita union ndichenda kubasa. Anauza active zakanyanya. Ndopa noti Gapuzi kapanika dzingwa basa Gapuzi vaifana kunge vakatora advantage yako. Vakandiita office muno muKariba. But havana kukwanisa kuita. Havana kudaro, havana kuita izvozvo. Of which ne training anga ndawana yacho. Ngoza ukatraina kutamba bhora reshaka bhora racho. Ngoza pange pakati kana boxing. Alright. Saka inini ndakabva ndatongoti ndakuita union. Ndakuita union. Kuna kuti pakanzi Gapuzi paya ndaiti Kuzi. Pakanzi national ndaiti regional. Kuna kuti send aidaro noti Kapenda is unique, is only in Lake Kariba. Exactly. Saka anauza nationalize in trade union. Alright. Ndakabva ndaregionalize. Noti ichi Tuma province, much west nechi. Kuzi zvaireve Kapenda Workers Union Zimbabwe. Alright. So ndiri munhu we akaridza scope yanga yakafocus on Kapenda kuti. Nokuti ndo industry yanga ndiri well vested. Saka ndobva union yaregistrwa na 2000 na September. Ndobva ndapuwa chitupa. Saka panikapuwa chitupa ndobva ndikaoneka kubasa. Yeah, nokuti automatic ndapinda basa. Chairi masudman. Alright. Saka chitupa zimouya ndobva ndikatenga masudu. Ndotanga kupfeka masudman. Kubva 2000. Kuna kuti ndikuti September 2000 ndapanga certificate. Vaipapo ya suit. Wow. Ndakupfeka suit every day. So to those who have been wondering kuti mundaraunda munongosangana naye anenge ane tuma portfolio twake akapfeka masuit chikonzero maakuchiziva. He is on duty 24/7 and he has to be responsible neappearance yake at any other time. Appearance ndo yavanonyanyisa kukoshesa, and kufunga kwenyu appearance yenyu nemasutu zvine impact ipi pakuita kwamunoita basa renyu? Okay, kana munhu wapfeka sutu bapfeka kana nhasi haudhakwe. Wow. Ende ukaona nzou futi aumanyi. Ende iyo nzou misinganema haimboita temba newe. Serious? Yotoziva kuti munhu akadai akande domo. I see. Kureva kuti sutu inokucontrol unhu hwako even pakudya. Anofanira kungouta nzara pese anoona une sutu unodya netime anoona. Nice one. So toya semunhu akaita fisherman ndakada kubvisa chifisherman kuti ndiite officer. Alright. Saka kuita officer manje unopfeka sutu. Image. Ndo timu ana nhariwa ana maipiri ana vanhu vari formal. Munga munoziva kuti even tikaenda kuCID mukati meCID kana kuti kupeace unotoona masutu awo even asingapfeke mabhachi aunona akakwachikwawo. Kureva kuti kana vakudiwa kukotukwa hakusadiwa drama kwakudiwa munhu ari formal. Saka ini ndakati nini kana kukoti kuchinzi a tie and jacket kuti uende just kuna attenda court kana kusinzi a tie and jacket ko inini wacho ndiri kurepresent zvinofanira kunge ndinofanira kupfeka sutu. Imi makanhema munopfeka jacket kana even musina tie hapana problem anoona, but inini ndiri kurepresenta wacho chinotanga kuonekwa pandiri pana jaji. You see, am I well presented? What do you represent nyika? Am I well presented? And am I healthy? Not is train the certificate against etiquette and service. So etiquette and service like a train or appearance. If I don't appear by court, like I said, not chinotanga chino by judge. Batanga kuona appearance yako. Hafanira kukosora pamberi pajaji oza uchidi oza iwe uri munhu akainvestwa kuti kubira vanhu nokuti oza kana wakainvestwa
uchipa vale samari pauri madzideo noti vanhu akupa mari kuti enda kuchipatara urapiwe kuda kuti aufane kubhiwa nekuda kuchipatara nekuti urupa mari nevanhu nekuti uri kusevha nyika. So toyawo futi muno mukarimba munomu inzvimbo inopisa saka vanhu vanoti hanzi aunze kutsvaira ini ndingachivati aiwazvo iri haisi bomba jaketi iri isutu haisi bomba jaketi kuda kuti magadziwo achikaitwaka hachina pachinenza atipfekewo kana kuti it's not a seasoned jacket but tine mabhachi anogadzirwa chando neheti futi dzogadzirwa chando but ichi hachina kugadzirwa sinzi ndichepachando haungatenge sutu uchiti ndakwakutonora unotenga bomba jaketi kwakutonora nokuti rinenge rine mvere dzewai mukati uona zvinokepcha chihit uchidii but apa kana ukapfeka ichi kureva kuti uri formal kureva kuti wakaformalizwa nevanhu. Even I can come this way bend ramacheso parinoya muno even paine occasion iri kutora kana kuti pane platform kana kuti pane event bend ramacheso vanenge vakapfeka ma-t-shirts ari kuenda neevent let's say independence ichi but macheso anenge asina kupfeka zvo. Why? Identification. Kureva kuti inonzi bend ramacheso kureva kuti macheso ndemuridzi webend saka bend vanenge vakapfeka ma-t-shirts vachitamba kumano asi muridzi ane identification yake. Yes. So inini ndinomirira mafishermen right saka ndofana kuidentify zviri fast kana tichifamba uko hazvifanira kuita kuti mozopfeka worksuit vamuri kurepresent vakapfeka worksuit ndikadaro machitafanana tofanira kuseparate. Ndivarodzi madyira vandiri kutaura navo nguva dzedu ndo dziri kuvoda kutitiza asi mudhara madyira makore amadhonza it's more than 20 years muri muunion. Exactly. In summary ndezvipi zvamungati maita masangana nazvo major issues amasangana nawo muunion muchimirira vashandi vemucarpenter fishing? 2001 thanks nemubvunzo wakanaka. 2001 muna May takaclosa industry yecarpenter for 10 days kukatwa reinforcement yepolice kubva kumakuti vakauya munomu kureva kuti yanga iri nyaya yekuti industry vaioperata mucarpenter havana kunzwisa kuti munhu angari fisherman angachallenge industry that way zvivo zvokuti wozaka Jesu haana kuremekedzwa muNazareth saka ndo zvakaitika. So for them to take me serious I had to stop the industry ndichishandisa ma-legalities process kureva kuti ndakatoregister strike industrial strike ndikatoorganize ndifunga 90% emafishermen ese angari mamembers plus makambani angari formal. Saka ndakamisa industry ndo pandakazotsvagwa manje sematsvagira munyika nhasi ndifunga ndakatsvagirwa even mugugu even kuti iye uyu anobva kupi akadii nokuti wazaka even kusekretary angada kutoona kuti munhu uyu akamira sei even chikoro nokuti pane zvimwe zvivindi zvine chikoro mukati oita zvimwe zvisina saka ndakatamisa industry kudaro takatopara mosha ninga kunyanyana kwakarwa matemba akarasika pasi angari kumarex pavhanzi kambani ikatsva tiri paprocess iyoyo ninga you can see what happened kuKenya mademo ari kuitwa saka it was same mademo nokuti act inotipa room yekudemonstrate against business kana iwese tikuda mari kuti dziwedzere kuti manje yanga iri yekuti varungu vanga kuramba kurecognize this cause or carpenter guys in Zimbabwe. Alright. In favor of Gapuz. Not Gapuz. They are used too. So we had to put pressure. Could take it as otherwise we are formal. Even my police and Kariba, even my politicians, I'm not going to see off the sea. Sakadai is also the Paratanga to research. Dova policy area got no we munaga register. And is it recognized kuna minister? So it has raised the team. Saga chakudu hapa na bamuti tuone ma demands yake
ari kuita kuti akamira sei. So munhu akastopa that strike it was in the former MP Isaac Mackenzie. Alright, vakaita sei kuti right. strike ipere? Isaac Mackenzie zvakaita manje kuti vari kuparliament uko and Muhlanga angari chairman wemaoffice that time akauya kunoku nendege Peter Wesley akauya kunoku ndovasvika background ndobva attend nokuti akanzi kune vanhu vari kuita noise vadayadaya ndobva attend. So achiti atenda kudaro akazodzokera uko ndobva bata Mackenzie akanzi iwe uri kuno kuparliament akanzi karibari kuti go back and attend my issue background. Saka Mackenzie akatobuda muparliament that time ndobva adriver ndokuya. Saka achiuya kuno takataura ne 10 days dzebasira. Saka ndopa pakasangana ne-executive union ndobva azosangana nemafishameni acho ese mpaka yekumambo. Alright. Azitsanangurira mafishameni kuti no majira oyu zvaari kuita izvi zvinhu zvanga ndakatonyora mumanifesto yangu. It was 2001 after tabva general election ya 2000 ndopakaenda Mackenzie MP pakambodzagira kare. Exactly. Saka Mackenzie akabva ati no ishi ina maizvo andagara ndinawo kuti otherwise nasazva kundaisa mupipeline kuti apinde muaction kuva kuti maizvo ekuti fishermen angasingawori fishermen angasina social security lese wafera mvura wadii kuva kuti fishermen anga akadhikira contractor. Saka contractor wanga uri self employed mazuva but uri self employed kudaro wanga una manager wanga una supervisor wanga yati pasara. Saka handi pa definition ya contractor yakabva yaramba ndobva padeclare ne government kuti no vanhu ava they are employees avasima contractors as per my treatment amukwaita. Contractor ana supervisor contractor ana manager is a principal akuzi manager munongorira nabasa da kuti wacheti iye anishanda basa yake yake. So takawina case iyoyo through Mackenzie akabva adainza vari kuvese matemba paLakeview. That time Lakeview it was still there. Ndobva adeclare sa MP akati pana bantu kunegotiate nemimi what I'm doing here kungogudza izvi pamutembo ndokuti ndiri kuparliament but kunekadza mutembo yacho ava vanhu ava mafishameni aya vashandire they must benefit zvese zvinobhenefita mushandi ari kunze uyu wameita ari kuananga matemba iye wamukaformalize vapei zvese zvinopa mushandi. So ndokupera kwaita strike ndobva mafishameni atanga kupa mabasic salaries. Hatiri kuti even today Kapenda sector ndiyo akatanga kuformalize misika nema ndiyo akatanga kudollarize kuenda kuma US dollars 2021 ndichinegotiata nanamisa mafuma kuda kuti 2021 takatoka kuma US. Alright. Why nokuti tonzwisa kuti industry yedu inoshanda nema US dollars even pa nokuda kwenguva dzedu vamadyira the future yeCarpenter fishing industry yakamira sei? Okay, inini kwandiri handisi kuti Carpenter industry yakufara kana kuti yakudii. Kwandiri inini ndiri kuti inini mafishameni ndo vasati vavapo kana ndisiti mafishameni ndikutaura vangati nawo formally anonzi fishermen Mr. Kanema havasi vandi kumirira vakomana anonzi fishermen ndovamapfumo ndifishermen vamusanzike ndifishermen poya vamagora ndifishermen kureva kuti anonzi mafishermen munhu ane license rakapiwa neparks the parks ava vakomana vanga maassistant fishermen nokuti mukomana abva kwakazangariro kauya kuno enzi enda unobata matemba mazuva uyu wacho anoziva kubata kwamatemba anova muridzi werigi haana kungowana fishermen kunomudza kuti eri yakati airauriwa eri yakati inorauriwa horo dzobatwawo kuti nokuti imimi wakanhema mune bote ndimi fishermen ini ndiri kukubasirai
I see. Kubata matemba. Saka vakutora mashami navo vatora sevanhu vanoziva zvaizvo kuti angomutora pachawari vepo wabhotenzi endai vanorava pa6 meters iona vanorava paleisure bay kunokuva kuti tiri kuti industry yakaenda kuindigenization paitwa matags negovernment paitwa centers negovernment vakuita process yekuidzorera kuformal. Alright. Kuva kana dzorera kuformal mashami netrainwa anotrainwa nani maybe rig owner kuti isusu takati trained ende tanga tine mafishing masters zviri formal chaizvo kuva kuti toya equipment vakanema handiti tine nedzi mechanization vakanema yakatiwa kupi muagriculture pamunganzwa kuti hanzi mamwe matractor ari kwanikwa akavharwa muborodhero matent munhu akapuwa tractor kuti anorima iri kwanikwa iri pasi pe10 ndinga mazuva aya aformer governor Gideon Gold kuva kuti mafarmers vakatiwa equipped negovernment pamechanization kuti varime toya iyi kapenda kuva kuti imi makanema munogona kuita produce yenyu muona permit maona permit yakanema hamuna kana sendi muaccount menyu but mapuwa permit zimbati matembo munabata sei bhotere matembo pachaura pari kugadzirwa namufundisi vari kuweredha rikapera bhotere matembo rakachipa racho ringa rima 11,000 8,000 US kutaura kutanga fishiri chaiko bhotere rima 8,000 kuti ungowana kuva kuti ndidze kuti ndiana ane mari 6,000 nekuti atenge bhota hapana imona kuva kuti industry haisi equipped kuda more investment into the industry. Vanhu ava tofanira kuti tisatopusha kuti vatsvage vanoassista financially like macooperatives aiassistwa neyaid sedgo former community white community vanga vari straight kumabhengi anoona why nekuti menoge varungu vanotrustwa isusu atrustwa. Generally you feel kuti pane need yemore funding and investment. Exactly. Kuva kuti industry ikapenda government yakatichana last year government vakainvesta vakaita census yakatiwa ndege ichifly pakaitwa identification nemarigs kuva kuti i-investment ibudget hombe rakatobuda kugovernment. Exactly. Saka isusu tiri kuti isusu ava vanhu avava vanofanira kuti kuengeja vane mari kana mabanks vopuwa mari nekuti inini pandairaura mistika ndembe pandairaura ndanga ndine tank refuel ranga riri mounted in the rig kana riri full it was 80 liters sefuel kana ndiri serious ndairequesta kuti another 40 liters kuti ndaibuda ndine 120 liters for one night. Iko zvino vari kuenda nemaliters mangani? Antenga 20 liters because apa unaondola kunedzi ari long island kunedzi kunasanyati and engine yacho changufa and changufa pakauya ndinakaitambira akauya ari 10 akatengwa nemurungu anzi Podeli akauya ari 10 tipa pazambo 1998. Alright. Akatopuwa mamwe 5 ozaka emahara nekuchina kuva kuti engine yeyi yakauya just for lighting plant haina kuuya kuti inge ichimuvha boat kana kuti isiyo shaft anoona haisi empowered kuenda isusu taishanda nemaford taishanda neandimachi malista nechichi kuva kuti inini ndaishandisa 6 cylinder engine kuva kuti boat rangu ndaitsika crash. Alright. ndosvinga gear ndosiya crash ndotsika accelerator kuva kuti ndakadriver for 14 years. Ndokudzaona vanhu vasanzi machira haana mota akachi vanhu havasi kuziva kuti ndakaita 14 years dzekudrive but ndakadrive mvura handina kudriva panze anoona. So it's an issue yokuti industry yedu need to be reorganized. Zvadaro pari zvino industry yedu afanira nekuchikuti izvozvo imimi vakanema vakaenda kuchikuti motenga goridhe but hakuna company iri formal. I see. Motenga goridhe muno mukariba makaenda pachaura bezvozvo munotenga machena mabhegi hamuri kuda muna vanhu but hapana company. Nguva ndo inenge yakuda kuti tiza vandiri kutaura navo ndi Baba Rhodes Madyira. I think zvekutaura ndo zvakawanda zvirongwa tichati zviwande so that we've got more to discuss. Atingati mashoko enyu ekupedzisira kune vakateerera. Alright. Inini mashoko angu ekupedzisira ndekuti vanhu mukariba ndinovatenda
nekuti ozaka even patamba chigure oza chigure pachinotamba pane vanenge vachiimba preta vanenge vachiridza ngoma iyai fanike ine ndiparuro ngoma iyai ndoita kuti chigure chite amen amen anoona kozeta anouya newaya oza waya ndotaura mari chaiyo oza chigure chakanzi waya za chinopindika katatu oza chinda kuwaya anoona kuva kuti apa ndotaura nyaya yesupport yandawana from being a fisherman to a secretary general. Inini ndiri currently secretary general by formation with Carpenter Magazine of Zimbabwe. I'm also a national employment counselor. I'm a policy maker for the past not ndakapinda ANC 2006. Right. We are talking of nearly 20 years now. Yeah. I'm a legislator. Ndiri kugadzira ma policies nemutemo yemuindustry. Tozoya ku council ndini creator of budget committee the council 2006 also mazuva ana makundi mungamisi woto ndangari executive mayor. Nice one. Saka isaboti vanhu mukariba saka minister nema ndiri kuappreciate kuvanhu mukariba kuti inini dream rangu ndinokuti ndine vision yekuti industry yefishing netourism ndoda kuti take over kuna mukoma gumbo nokuti ndozati mudhara gumbo vakatiti chinhu ngachisurvive tiri pakati saka saka inini ndiri even ndisati ndawana maresources but ndiri kunza kuti ndichabatsirwa kuti ndite take over muono wamukoma wagumbo kuti Kariba idzoke. Alright guys, this has been another exciting edition of Wild Kariba. Apo nandiri kukurukura na Mr. Rhodes Madyera, mudhara wemasutu kune vamwe. Ndinoda kutendai, rambai makagarira zvimwe zvirongwa zvinotevera. Sarai for now. Ndinotenda.